Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Ndinoda ngokutendai nerutsigiro rwamunotipa seZim News Beat TV, muchilike, muchisubscribe nekushare maprograms anobuda panapa. Muzuva ranhasi tine mukomana ari pano anonzi Taona Gumbo, uyo ane matambudziko ari kuda kutsanangura kuti vari kusangana nawo mukati memhuri yavo. Regai titaure nyaya naye tinzwe kuti zvii zviri kumboitika mumhuri mavo zvaita kuti vazotitsvaga seZim News Beat TV. Sekuziva kwamunoita mazuva ose kuti mukaona munhu ava kutitsvaga panenge paine nhamo nemadzudzo. Regai titeerere tinzwe kuti nhasi nyaya yauya namukoma Taona Gumbo yakamira sei. Makadii zvenyu mukoma Taona? Tinosimba imi, makadii wemi? Aiwa, tinofara. Nacho chando ichi? Chando chiri kwese kwese. Aiwa, tanzwa nacho. Chokwadi. Yeah, right. Mukoma Taona, taona masvika mukati isusu tine matambudziko amuri kusangana nawo. Mungatanga here kunditsanangurira kuti zvii zviri kumboitika mukati memhuri yenyu? Okay, tinotenda. Chokutanga ndingangoda kutenda weZim News nekuti pawo platform rakadai ndokuti tinge tichikwanisa kutaurawo zvatinosangana nazvo mukati meupenyu, kuburikidzawo nezvakawanda zvinoitikawo mukati mokurarama. Asi ndingangoti chokutanga, tiri mhuri takakurira hedu kunana Bulawayo, ndiko takakurira. Tiri mhuri tine masiblings, tine 8 tese. Baba vamwe chete namai vamwe chete, tina vasikana vaviri kuzouya vakomana 6. Asi mukufamba tichikura ndingangoti takangokura tisiri like as a family, tichigara as a family. Takakura tina ma extended, each and every time takagara tina ma extended families, like hama dzinouya kubva kuvanana baba, hama dzinouya kubva kunana mai, vachiuya mutown vachizotsvakawo mabasa, vachienda vachiuya vachizotsvaka mabasa vachienda. Asi chokutanga chandakarecognize ndechokuti isusu, ingati baba kwakazvarwa baba ivo vakazvarwa vari 6, vasikana vatatu nenabamukuru vatatu, vari vese baba ndiwo kupedzisira. Saka vana baba vese ava vatiri kutaura vatatu ava vanga vane dzimbawo mukati mutown imomo. Asi mostly chandiri kuona chaindinetsa ndechokuti mostly hama dzakawanda dzaiuya kuno kunana baba kwatiri isusu, kwatiri isusu. Asi kunana vamwe vana baba kwanga vasingaendiwo vachindogara ukoko kakutsvakirawo nzvimbo vari ukoko. Saka tiri kukura tichidaro, takazogara vatinoti vatete. Vatete vanga vachingogara vachigara mudzimba dzavarongo vachiita zvehousemaid vari mumomo. Saka murungu wavo vakazobva akaenda kupi Mary, ndobva ivo vakasara. Saka vasara ndobva vashaya kukugara, ndobva baba vazovatora siri hazvanzi yavo, ndobva vagara nesu. Asi vanga vane murume aibva angari wechirudzi, right? Murume ari wechirudzi ndio angari murume wavo wateta, vanga chitori nemhuri yavo. Asi mukugara tichigara navo, pane zvakawanda zvataiona zvaiitika, like ngangoti vanga tichigara navo vapiwa room mumba. Asi vanga vane mama secret avaita mumba mumo hatati singanzwisisiwo nesu mukurarama kwedu. Saka one day baba vakangomuka vachingoita sokuti vakupenga, like vachibva vati iwe hazvanzi yangu handichadi kuona nomurume wako pano, chitotutai nhasi muende. Saka vakangoti, I think it was on Friday kandisingakanganisi, then pa weekend yacho ipapo ndopa vakangozotora zvinhu zvavo vatsvakawo room kwavanoda kurenda ndobva vaenda. Asi mashoko, pana mashoko avakasiya vataura vakati hazvanzi yangu handidai, asi ndoda kuona kuti uchapagara here panapa. Right. Toda kuti tidzoke pamatsanangura mukati vaiva nemasecrets avaiita murumu yavanga vapiwa yaya. Iko zvine zvinovimba kuti zvinhu izvozvo zvimwe zvachona zvaakuzikanwa kunzi pavaigara vari mumba umu vaiita zvakaita so. Chii chaiitika mumba imomo? Mumba umu maitiro azvakuita ndezvokuti after takazoona isusu mostly after vabva pamba pasingachagariki.
pasingachagariki. Taiti chero tichienda takura hedu like takutsvaka mabasa tichitsvaka mabasa. Asi waitohwa kuti chero uchiuya kumba uchibva kwaunenge uchibva uchiuya pamba waitohwa kusema usingachadi kutogarapo uchiwa kuti zvina nditogara hangu panext door ndingosiya pamusha pamba apa nditombobva ndiende somewhere else because pasingagariki wanga usingafeel at home wanga pasingagariki man usina that kuti ndakuenda kumba kwandinogara. Zvaikonzerwa neizvo? I don't know, but moyo wedu chaicho wangu watoita sokufuratidzwa pamba. Yes, wangu watoita sokufuratidzwa pamba pasingachaiti sokuti pamba pedu like usingachafeel like ndiri kuenda kumba. Jesus. Yes, I don't know kana muchi understand ipapo. Then chimwe chunhu chakazoitika ndechokuti tagara imba yakazonetsa. Tichiti vana baba vakazomuvha vakaenda kumusha vanga vapererwa nebasa vakazomuvha vakaenda kumusha saka ini ndakazombouya ndikagara ipapo. Zvaitika ndezvokuti taitsvaka matenants achiuya kuzogara pamusha pamba ipapo like vanoroja vaya papa vanga vasingagari panga vasingagara vanga vachingogara just 1 hour 1 mwedzi umwe chete kauti miviri ubva vatama vaenda. Imba yakatanga kuaccumulate rentals debts rentals chakwanisi kubhadharika. Saka ndakazoti zano no baba esu panapa chakwanisi kupagara nani tikwanisi kupatengesa titengese imba iyi. And for sure imba yakatengeswa. Yatengeswa imba iyi munhu akaitenga after 3 or 4 months akazondibata akati but imimi imba manditengesera iyi kana manga musingadi kuti ndiitenge emataura kuti hatisikwanisa kutenga kati ko indawo no zvinhu zviri muno handisi kukwanisa kuzvidi kwanisi kugari haisi kukwanisa kugarika imba iyi nokuti zviri muno we don't anyone nditokwanisi kuzoexplain asi ndazoita kutsvaka vaprofita ndatsvaka vanhu vakawanda kuti vauye vazozama kugadzirisa zvinhu zviri pamba panapa. Saka zvadaro ndobva azoti asi ndakwanisa but pane zvinhu zvavo zvakaiswa like panosangana wall neroof pane malokuze around ayo pane zvinhu zvakaiswa mumo zvatisingazivi onesu asi zvakakwaniswa kuti kubviswa. Imba iyi yatengeswa baba vaitengesa imba iyi baba takaita problem yemachallenges emari yacho. Baba vakatora mari vakati no inini mari ndinoda kuisa fixed deposit at that time takaitengesa 2000 vakati mari ndakuitora ndakuisa fixed deposit saka takaita kukakavadzana inini nababa kuti no mari mukaisa fixed deposit onai mamiriro enyika kuti akamira sei mari inorwa neinflation ikapera iri mukati iri mubank. Baba vakaita naro vakaisa for 4 years iri mukati mubank yakarwa neinflation kuti mari yapera yes mari yemba yes yangopera yakadaro. Hapana kana chavakawina baba hapana chavakaita nothing. Right. Tadaro takazoenda kumusha neo ndakazokwira ndikaenda kumusha ndogara kumusha. Musha taingosangana namaproblems zviya zvokuti pamusha hapasi kugarika zvangoramba zviri kuti takumusha kwachoko zvakangoita sokuti zvatiteverera futi. You couldn't feel at home. You couldn't feel like uri pamusha tiri pamba. Toda kukubatei ipapo ndofunga pamataura kuti baba vakazomuka vachitonge vakupenga vakati hanzvadzi yangu nini handichada kukuona panapa peka zvinhu zvakuita se uyende. Vane mashoko avakataura vakati zvonizvo une zvawakaita pandiri vachitsanangura ivo nemashoko avo vaiti vakaitwa sei nehanzvadzi yavo? Handisi kunyatsoziva hangu kuti ivo vaifila sei pazvinhu zvavaiona pazvinhu zvavaisangana nazvo ivo pachavo. But vanga vaona something chachichida kuitika because vakataura kuti uri kuda kutora imba yangu here uri kuda kuita chitsotsi chokutora imba yangu iwewe shuwa wandakauchengeta wandakakudana uri musango kuti uya tigare tese ndikupe pokugara ugare uite zvauri kuita. Saka baba paita sokuti paishandiswa mushonga wokuti imba iyi itorwe nana vatete. Yes. No mishonga imwe yakazowanikwa yakazowanikwa tatengeswa yes nomunhu uyu akazotenga imba iyi.
Yes. Alright, ngatichienda mama kutsanangura muchienda kumusha kuti zvinhu zvakatera kumusha kureva kuti vakanga vagadzira futi nekumusha ikoko. Zvinhu kuti nditi vakagadzira kumusha vana vanga vasina kumbosvika kumusha posi takatamanana baba wakatamanana tezvara vavo. Ngangoti baba kukura kwavo vakangokura isusu tichiri masibli tichikura vakangoti no vana vangu ini handisuda kuti ndikuendesei kudzinza rangu. Inini ndikuda kuti ndikukudzengesa ipa zvinhu zvakawanda zvamusingazivi imimi but tainyanya kuda kuvhunza kuti chii chatisingazivi chamuri kutidzvengesa kudzinza renyu kuti tizive kunana baba mukuru vamwe kunana sekuru kuzvaraiwo baba zvinhu zvakawanda zvaiitika vachitoti ndiri kumudzvengesai but nesu tatisingazivi kuti pavaitidzengesa ipapo chii chaiitisa kuti zvidaro. Saka taakumusha takagara kumusha but taisangana namaproblems namachallenges yawo kuti apamba hapasi kuda kugarika zvakanaka. Takazomboitawo ufume muchanana hweng'ombe. Ng'ombe idzi tiri mudanga dzaipaza tisingadi like unotora mombe like unotora for zvako isa mudanga but zvasingagari mudanga so muka zvakapaza saka taiwanza kuda kusungirira especially papa neng'ombe dzataiziva kuti idzi ndidzo dziri kupaza todzisungirira mangwana dzaimuka dzakasungirira nemombe dzakafa. think nato dzese sisungirira netambo dzomuka dzakafa dzamara mombe dzapera kuti pamusha. Saka tichinda nokuenda togara takuvhunza baba pane zvinhu zviri kuitika mumusha zvatisingazivi isusu at least titsanangurirei kuti one muri kutaura kuti mimi hamusi kuda kutionesa kune dzinza renyu tigere kunoko nana madzisekuru vana sekuru tichazoona kupi rini idzi dzinza renyu. Baba ati pane zvakawanda inini baba vangu vanga vakatora vakadzi vakawanda saka pane zvinoitikawo mukugara umomo saka that's why ndichitraya kuunzvengesai. Saka takaenda nokugara. Baba vanga vasingagari panzvimbo imwe chete. He was like a nomad. I move from one place to another. Pamusha tobva pamusha woenda kune imwe nzvimbo. Saka takazoti 2000 kuma 2000 papa panyaya yeminda baba wakazobvawo kwatatiri ugoko ndobva achitama ndobva auya kuno kumvuma kuriko kwatavi izvizvi. Alright, tiri ipapo muri chiri kugokwe. Yes. Exactly. Kugokwe uku pamba pari kuitika zvinhu zvinoshamisa. Yes. Imimi hamusi kufila kuti tiri pamusha wedu. Hamuna mwoyo wekufarira kuti no apa ndipo pamba pedu. Handiti toti zvinoitika muri vanhu. Asi tiri kuona zvinhu izvi zvakuitika futi kuzvipfuwo kumhuka muri kutaura dzaitopaza kana mukadzisira mumatanga modzisungirira dzomuka dzakazvisungirira netambo yacho yamanga madzisungirira kuti zvisaira se zvisabude. Zvinhu zvinoshamisa zvese izvizvi. Ende baba mukataura nawo vari kuti aiwa pane zvinhu zvinoitika mumusha zvandiri kukunzvengesai zvakawanda. Makambovapo here yandingati push kuti baba one matambudziko ayaya iko zvino isusu tisu tinogona kusanzwa kuda kugara pamusha ko zvazvakuenda nekumhuka ngatifambe titsvage kuti zvii zviri kuitika mukati memusha. Makambotorere chidanho ichocho ende kana makachitora makafamba macho vakati chii chiri kuitika mumusha? Pakufamba isusu vana baba vangasiri munhu angari munhu ari ignorant vanga vasingaiti zvekuinda kutsvaka problem kuti yavari kusangana nayo ndeipi. But we had a push patakavapusha ipapo vakatiwo no vana vangu inini handibati chinonzi mushonga. Inini I think ndichiri mukomana ndichangoti kurei ndichitsvaka mabasa ndichibva kumusha kwatatiri ndichipinda mutown ndichitsvaka mabasa. Ndakabata mushonga ndakaitswanyora kuti ndakabata mushonga welaki ndizongoti kana uchipinda mutown unotsvaka malaki ebasa nezvimwe zvakadaro. Asi vakaita kuti vakaitswanyora here vakazopiwa mushonga tikabvunza ni baba mushonga uyu makazoita sei nawo vari kuti vakangourasa.
sei haana kuzotaura vanguti takangourasa ndangoona kuti no ini zvandanchida zvaita ndawana basa saka wangozongorasikawo kati okay hatina kuzvisa mufungwa woneso kuti maybe anyway handingakwanisi kuexplain hangu kuenda mberi saka tagara I think taakuno kumvuma tiri kubuda tiri kundotsvaka mabasa tiri kushaya pamusha hapana chunhu chero tikabuda tikandoenda kunoshanda hapana chatinouya nacho pamba saka pane one of my siblings anga ari kuSouth Africa anga ari kuPretoria angobva semunhu ari kupenga like achipenga achiita sokupenga like achibva asvika kumusha baba ndobva atanga kufamba naye baba wangu wanga kupinda chechi yemafugamo yenguwe chena iyi saka vari kufamba naye vakandowanikwa kuti mukomana uyu ane chivanhu chiri paari ane chivanhu chiri paari vakatraya kuda kugadzirisa nhau iri paari asi vakazoitiwo no isusu sezvo ndaikudzvengesai kudzinza rangu uko hakuna chandingati ndingafamba nemi chikandobuda kudzinza saka ndakuda inini kuchinja process yechivanhu ndiise kuchechi kumasowe yes like vakaiti mudzimu uyu wabuda ndoda kuutora ndiuise kupi ubude uri ngirozi ubude kana uchikurapa whatever ubude uri ngirozi kuchiprofita kupi kuchechi saka that process yakaitiwa iyoyo and for sure zvinhu zvaibatwa kuti mukomana ane chivanhu chaari zvachinjwa process iyoyo kuti aite achirapa achiita chiprofita ari muchechi hazvina kubuda seizvozvo tagara chingonzi chingopromiswa pamba pachitiwa choto after choto kuti gore rino chiprofita chinofanirwa kubuda ngerozi inofanirwa kubuda gore after gore ndofunga taane 8 years now takangomirira hapana chiri kubuda hapana chiri kuitika asi ma-problems ari kuwedzera each and every day alright yes tiri ipapo kunzwisisa kwangu inini munhu ari mumwoyo akabudirwa nemudzimu panogadzirwa mudzimu veukama vanenge varipo asi sekutaura kwamuri kuita imimi muchitsanangura muri kutsanangura muchiti baba vaitotaura kuti no inini ndiri kukunzvengesai kuhama dzangu nekuti kune zvinonetsawo zviriko zvakazvimirirawo zvakadaro pakagadzirwa mhepo iyi yabuda pamuningina mumukoma wenyu ndiye vanani veukama vaivapo kuti vaokere pachigadzirwa mhepo iyi yakanga yabuda hapana ivapo hapana vanga vachingori ivo baba namai vangu kuzvara kuti mhepo payakabuda yakabudira pachechi yabuda mhepo indobva yakabvunzwa nababa vanoziva ndikuti ndivo vanoziva dzinza ravo mosi isusu tatinoignore but atingazivi zvakawanda sevanhu vaingogara vachingonzvengeswa vabvunzwa ndobva vati for sure mudzimu uri kubuda apa tinouziva ndinouziva ndi one of my sekuru kumashure uko saka vachibva vatokumbirira that time vachibuda vachibva vakumbirira kwauri kuti no isusu tachida kuti tisasauya kuchivanhu tachikukumbirai sekuti kuti muchiuya muri kumafugamo muchiuya muri kuchichechi saka that process inini payakaitwa I was not ndandisipo ndandiri kwandaishava ndiri asi ndo explanation yandakaudzwa nokuti ndizvo zvakaitika izvi saka zvadaro takagara tachimirira manje kunzwa kuti ngirozi inofanirwa kubuda gore ichinonzi gore rino inofanirwa kubuda towards December inofanirwa kubuda each and every gore up to 8 years now taura izvozvo kuti ane 8 years chingomirira ende paitwa maprocess emukomana kuti vachiita kuti ngirozi yake icheneswe ibude mukomana aitoendeswa kugomo achindodya maputi asingadyi for almost 1 or 2 months ari kugomo ukoko chinziti ari kumbucheneswa zvinhu zvakawanda iprocess yakawanda yakaenda mukomana uyu up to day but pane zvishamiso zvaiita aitoona airota aitoti kana kasvikawo chero muchechi umomo
anga achiita zvishamiso achiporesawo vanhu like but zvingirozi yake isati yabuda iyoyo but paitoratidza kuti pane something chiripo chero pamba aita zvishamiso ngokukaruka atotira pane chakati chaitika and for sure chaitika saka tiri kumufamba umomo mukomana uyu akazoita violent ari mumusha umomo azoita violent akati akutaura naiwo baba mbune wokuzvara akazoita violent kwavari akati no imimi baba ndakati ndiratidzei kune dzinza rangu kune dzinza renyu ndoda kunotaura naro because inini pachangu inini ndinoda kuzivisa dzinza rese mhepo iri pandiri pahomwe yandiri ini pandoda kuzivisa dzinza rese kuti ndiri pano ndini ningi ndini ningi baba wakaita kukakavara ipapo vakakavara baba mukomana wayo akazoita hasha I don't know kuti ihasha here kuti zviripo zvava zvakamugara paari akumanyisa baba nedemo pamusha vasingachagari baba pakazosvika stage yokuti baba wakazoenda kuna sawira wawo ndobva vandogara ukoko mukomana wayo akazovatevera nomwe mukomana mukuru first born yomumusha akazovatevera ukoko kwavanga vari ndipo vakakandovaona ukoko ndobva vavatora akabva achivarova variwo mukoma first born naiye wokubudirwa uno chivarwa ndati indai munotaurira dzinza renyu kuti ndiri pano ndini ningi saka zvadaro baba vakarohwa vakauya kumusha baba achivati no ndazvinzwa ndakuchida mari kuti ndiende inini kudzinza rangu ndinovataurira dzinza ravo uri kuchinhoyi uko ndinovataurira kuti ndozviripo saka baba pavakasumuka vachibva vaenda kudzinza ravo vakandosvika vakataurawo zvavakataura ukoko asi zvavakandosvika vakutaura uko zvakasiyana nezvinhu zvazviri pamusha because vakandosvika vakati no vana ava vari kuda kuti ndiombere chikwambo vane chikwambo hatizi kuziva kuti chikwambo ichi chiri kubva kupi saka zvadaro vokoko vakudzinza ravo vakatsamba vakati iwo sezvo varohwa navana chigara kuno sasadzokera vagara sakudaro vakagara 1-2 years 3 years baba takazonza kuti vakurwara baba pa3 years idzodzo 16 December takazongonzwa isusu kuti baba vaparara vatisiya kudaro hapana isusu wefamily kuno kwavakasiya family yavo iri kumvuma akakwanisa kuenda ukoko zvinhu zvinorwadza mukoma ndoda kuuya pamanga muchitsanangura muchiti paiitwa shona iyi pakanga pasina veukama asi ndinovimba kuti vemumhuri menyu imimi vepadhuze vakanga varipo hapana here akamboitawo pfungwa dzekuti panogadzirwa mhepo panofanira kunge paine veukama ndoziva mazuva anaya mararamiro atakuita you find kuti mune muri mumhuri imwe chete vamwe vari kuita zvechitendero chekunamata vamwe vari kuita chivanhu vamwe vari kuita chii zvinogona kunetsa kuti vanhu vabatane asi panguva dzakadaro ndovimba kuti vamwe vanogona kungouya not kuti vazoita part of the process but kuti vangoita mawitness panenge pachiitwa process iyi hapana here mukana iwoyo wakaitika kuti hama dzababa dzingowitnessa chete mhepo iyi ichigadzirwa izvo zvazvisiri baba ivo pachavo vanga pavakatitaurira isusu vakati no mudzinza umu mudzimu uyu uri kutodiwa nevakawanda kuti ubudire kudzimba dzavo pana vamwe vakatobata machira vana machira asi zvisiri official zvisingazikanwi nevanhu vakawanda mumudzinza kuti pano mudzimu unofanirwa kubuda and for sure kana tichitarisawo nesuwo mudzinza macho mumatiri hapana kana mudzimu wakabuda uri kubuda uri mukati medzinza redu saka ndizvo zviri kutishamisawo kuti mukati medzinza mungakonawo kubudawo mudzimu tinoti uyu ndowe mumusha ndo mudzinza redu hapana asi tinongonzwa kuti pana baba mukuru kauti pana nhingi ana machira but tirizive kuti machira aya ndechi kao ndechi iyo mhepo iyo pachayo payakabuda pamukomana yoyo akati pana vanhu vakabata zvinhu zvakawanda mukati medzinza kana ichitaura asi zvavari kuita izvo handizvo zviri inini ndabuda pahomwe iyo inoi right mire tichitaura kumashure matsanangura futi mukati baba vane nguva
yavakataura kuti inini ndakambobatawo mushonga weLucky semukomana wachangopinda mutauni ndichitopa ndopindawo muguta ndokasika kuonekwa pane vamwe kuti uyu regai timutore kana timupe basa tiita sei. Asi havana kupa tsanangudzo yakajeka yekuti mushonga uyu vakazoita sei nawo. Tofamba paakuitika matambudziko amanga maakusangana nawo semhuri handiti. Baba vasvika kuhama dzavo vari kuti izvoni vana ava varikuda kundiomberesa kuchikwambo. Hapana here futi mumwe akamboita pfungwa dzekuti maybe mushonga weLucky wavanga vabata pamwe une mhepo iri kutaura pamukomana? Handinyanyoziva ipapo, asi ukoko chero ukoko patakazoenda isusu tichida infe ndakabva inini kwandaishanda ndichienda ukoko baba vachiro vapenyu vasati vaparara. Vedzinza vakatoudzwa vaitozviziva kuti baba venyu vakatitaurira isu vakati vanga vane mushonga weLucky chete ndiwo wakabata zvese zvokuti pane zvimwe zvinhu zvavainazvo vakabata mukati muupenyu hwavo. But vanotaura nyaya yemushonga weLucky wavanga vainawo. Pandoda kuuya mukoma ndepekuti zvinhu zvine shona zvakaita kunge mishonga yeLucky zvine chichichi handiti zvine andingati magwaro ekuti kana usingasazvida une mafambisiro aunozviita. Ivo havana kuita saizvozvo. Ndopandiri kuti hamunawo here kana kumboita mafungiro ekuti baba since vaiti vanga vaine mushonga weLucky kana kuti handiti pamwe ndo une mhepo iri kuramba ichidzoka ichiita semudzimu? Isusu ingauti as a family hatina kuzviongororesesa kuti zvingava kuti mushonga weLucky uya pamwe ndiwo wachinja wakuuya uchiita semhepo iri pamusha. Muona kuti neindurama ndichikubvunzai ndichidaro. Baba vachisvika kuhama dzavo vakanosvikona kuti vana ava vada kundinamatisa chikwambo changa chabva kupi, mama chiwana kupi zvekuti munganzi vana ava vakuda kundinamatisa chikwambo? Isusu pakuita kwavo baba I think pane zvavakavhara zvavaivhara mukundosvika vakutaura kuti pane chikwambo. Vaivhara kuti process yavakaita iyi yemukomana yemudzimu wangori mumusha sezvo vanga vachivanza vasingadi kutaura exactly kuti tino mudzimu isu mumusha. Saka vakada kuvanza plus munhu anga asingaendi kudzinza rake most of the time anga ingoti vanza chingogara tiri akaseparata netsinza rawo. Saka ndofunga vakada kunosvikawo zvakanaka kudzinza rawo kuti vanyatsotaura netsinza rawo nevamwe vavo kufamily kwavo. Saka vatambirike. Saka ndoona sokuti ndizvo zvakadi zvavakandosvika vakataura vachitaurawo vakatsuyama seizvozvo. Asi takufamba manje takafamba tikazoenda navamwe vokoko kwavanga vari baba vachiri vapenyu vasati vaparara. Tikambofamba tichifambira nhau iyi yemhepo iri mumusha iyi. For sure kwataifamba kuve nguve chena takambofambawo futi 1 or 2 places dzechivanhu vaingotaura chinhu chimwe chete kuti mukomana ane mudzimu, for sure mudzimu uripo. Asi wauya une mbereka mberi kwavo uruda kuchenedzwa. Asi kuti pachiva nono anosumudza musoro even newo kudzinza kwacho vachiva nomunhu anosumudza musoro kuti vagadzirise process iyi hapana until baba vazoparara. Ende kuparara kwababa hapana even ne1 mufamily wedu except inini ndindakazoita zvokufoster kuti ndoda kunoona pakavigwa baba. Takasumuka ndikaenda ukoko ndikandoona pakavigwa baba. Asi kubva mai vapenyu izvozvo havana kumbonda unoona pakavigwa murume wavo we about 40 or 43 years vari vese havana masiblings ese like 7 of them hapana akaenda unoona pakavigwa baba. Nanhasi tofuka baba vane 2 years vari pasi hapana akamboenda unoona pakavigwa baba. Asi mukuparara kwaita baba kana ndaenda ini ndakandovhunza tatombozi pandakaenda inini ukoko vakanditsanangurira mafiro akaita baba. Baba varonzi vakafa vane shungu. Pavakafa ipapo vakataura vakati toda kuti pa3 weeks musavaudza vana vangu nezvavakandiita nemarovero avakandiita, musavaudza vana vangu kuti ndaparara nokuti ndoda kuti ndinyatsodhuka ndiri pasi shungu dzangu dzipere
then after that mozovataurira. But hazvina kuzoita sokudaro kuti pavakashayika ipapo the following day vakadebata usiku hwese until makuseni vakazodecida kuti no, vamwe vana vari kunze kwenyika vanozosangana nemadzudzu vari ukoko. Isu takavanza kuti vababa vavo vashayika, saka regai tichivataura. But chero kutaura kwavakaita hapana munhu akazokwanisa kuenda kunoona pakavigwa baba except inini ndakungoenda kunoona pavakavigwa, asi pafuneral hapana munhu akakwanisa kunge aripo. Yes. Asi mhuri muchitaura nayo mazoenda vakanga vakasununguka here kukutambirai kuti vana vemumwe wedu atsakatika regai vauye vacheme baba wavo? Pandakasvika inini for sure semunhu asina chaakaita pana baba vakanditambira hangu zvakanaka, but vakati munhu wamakakanganisira munhu wamakakanganisira ndouyo avete apo, isu hatina chokuita nemi. Saka eni munhu anoda kuuya kuzoona pakavigwa baba wake anokwanisa akasununguka, but zvanga zvina ma-emotions mukati ukuthi baba vakarohwa nevana. But isu takuzvitara chero pakufamba kwataita vaiti no, baba haana kurohwa panyama navana, asi vakarohwa vakadisciplinwa nemudzimu wanga vasingadi kufambira, wanga vasingadi kuita process yacho iyo. Saka ndizvo taifamba tichinzwa kwavari. Right, muri kufamba muchinzwa unzi baba chakaita kuti vatsakatike vairohwa nemudzimu wavanga vasina kuda kuzivisa mhuri yavo kuti vehama we, honai mwana wangu akubudirwa nemudzimu waningi. Ngatibatane tigadzirise mhepo iyi. Vatsakatika baba, chii chamakazoita imimi sevana muri kufamba muchiudzwa nhoroondo iyi kuti chakaurayisa baba venyu inyaya yekuti vakaramba kugadzirisa mudzimu nehama dzavo? Makazodzokera here kuhama dzavo dzedzi kunoti honai taiva nenyaya yakadai so inova yakazoita kuti baba vange vachirohwa nemasiblings angu, asi nyaya iyi nanhasi ichiripo haisati yagadzirisika. Tibatsirewo tigadzirise nyaya iyi. Vakati chii? Ivo kwababa dzinza rababa vari kuti hakuna zvakadaro kuti mudzimu uripo. Ivo vari kutaura magwara rababa vari kutaura kuti chikwambo chiri pamwana. Saka ivo vakazopatsanura ivo pachavo, although tichifamba tiri tese navo vachitonzwa kuti mudzimu mukomana anomudzimu, mukomana anomudzimu, but ivo pachavo havana kuda kuzvigamuchira kuti mukati musha medu isusu ndo mabudira mudzimu. Ende tikatarira nhoroondo yomwana uyu ari kubudirwa nomudzimu, munhu akakura asinganzwi, akakura asinganzwi, chero kuchikoro anga asingaendi kuchikoro, anga ari munhu achitonzvenga kuchikoro. No, akakura nemusikanzwa, ane musikanzwa. So kutoti takavaraigwa tiri papo, tina bankuru vamwe vandiri kuti inini ndevamwe vakabata vane machira. Vakatomboti mufana achiri mudiki, ndofunga kari kugrade 1 or grade 2, akati ivo ndiona vana vakomana, ndachikumbira mwana uyu ndigare naye, nokuti ini ndinongori navana vavasikana vaviri chete, ndachikumbira mwana uyu ndigare naye. Asi kana takukura manje sezvatiri taitoziva kuti no, why vakakumbira mwana mukomana uyu ari ega. So which means vaiziva zvazviri pamwana mukomana upi uyu. Vakaita sei naye? Havana kuzopiwa nababa, nokuti baba vanga ari munhu zvandiri kutaura kuti aingoti nzvengesa, vaingozama kuda kuti vhara. But takuzviona izvino nomukomana kuti ano mudzimu. So which means ivo nechekare pamwe vanga vatoona kuti pane chipo chiri pamwanawo, pamwe chavaida kutora sezvo munhu atinoziva kuti ana machira ake, but machira aya kuti tizive kuti akamira sei ndechii pavari hatisi kuziva. Right. Iko zvino sekutsanangura kwamuri kuita kuti veukama vaiva mumuri mana baba vari kutendawo mashoko avakasiyirwa nababa kuti aiwa vana vaida kundinamatisa ngati chikwambo handiti imimi semhuri ndoziva kuti kufamba kudai so panenge pane matambudziko amunenge muri kusangana nawo. Zvii zviri kuitika mukati memhuri yenyu? It's a lot. Zvakawanda.
mukati maupenyu hapana chiri kubata, hapana kana even chatinoti kubatika, hapana. Takangogara tiri vakomana 6 nevasikana 2, vese vavo 6 varipo, hapana hapana. Tingati kuda pamwe kuti tingati takapata but tingapata vanhu vese 6 mumusha, kana even 1 anouya nechunu mumusha. Mai vanoita kudzora nendo mumba, vanodzora nendo. Mai havana kana even netoilet yavangati tikaona vachitoenda kusango toita kuziva kuti amama vari kutoenda toto kusango, because hapana even pamusha pacho, hapana even netoilet. Anongori matambudziko. Tina chatinobata chero koko kwatinoshava tiri hapana chinofamba. Vasikana havana kuroorwa. Isusu dzimba dzisi kumira zvakanaka. Ndikakuti for example inini ndakaroora for almost marriage for 16 years. Mukadzi akangondisema pa 2 years back izvozvo. Pakangoshaika baba vangu hapana kumboita 2 weeks tichiti ndichawana comfort kumdzimai wangu, asi akangondisema achibva atongobuda ati achada kugara newe, achibva abuda. Mukoma wokutanga havana mukadzi. Vamwe vanonditevera futi kumashure, mukomana akaramba, mukadzi akaroora futi manje akaroora. Vamwe vacho vari kumashure 2 vasara, kuroora kwacho kunonetsa, vanongogara vachichinja vakadzi, bata apa siya, bata apa siya. Zvinhu hapana chinobatika chatingati isusu tine something chaitiri. Ndachivaka imba takaitanga kuvaka imba 2018 nanhasi rangu wadanga takangoisa rofu chiva ndangoperera ipapo, hapana mawindo, hapana, ndiri kutokonewa even kuiti ndiipedzi semba, hapana chandobata chinobatika chaiko. Saka ndo maproblems atiri kusangana nawo. Ezvino tapererwa, taane confusion musha, hatichazive because patatakatarira kuti pamwe posta ingoti angerozi ndio ichazouya yotisunungura mumusha. Hapana ezvino yangonyarara zizi. Hapana kana chiri kubatika. Saka taane confusion kuti tizive kuti mushonga uyu wakabata baba weLucky kuti ndiwo wakukonzeresa matambudziko atinawo, kana kuti kufa kwa baba sezvo wakafa wane shungu ndiwo wakukonzeresa kuti zvinhu zvichinyatso kuomesesa simaomesa saka zvakaita izvino. Kana kuti mudzimu uyu wakatsamwa, hausati wagamuchirika mumusha, ndiwo wakutipa madzudzo mumusha, hatisazivi kuti mhepo dziri kubva kupi, kana kuti tizive kuti titogadzira tichienda kupi, tichibva kupi tichienda kupi, hatichakwanisa, hatichaziva. Semhuri ndoziva kuti nhasi uno sekutsanangura kwamuri kuita kuti mukasumuka imimi muchienda kuhama dzana baba muchinoti pane mudzimu wakabuda pane mukoma kana munin'ina wedu uri kuda kugadzirwa, vanoramba nekuti mashoko avakapiwa nababa vakanzi vanavo vanoda kundinamatisa chikwama. Handiti toti ngatibvisei nyaya yemudzimu toiisa pasaidi, tochitora matambudziko amuri kusangana nawo izvezvi ekuti dzimba hadzisi kumira, hapana chamuri kubata nemaoko chinooneka kuti aiwa vakomana vabata apa vaita ichi. Handiti toenda nenhamo idzodzo tonoti ana baba, onai matambudziko atiri kusangana nawo ndeaya, isusu dzimba hadzisi kumira, mabasa hatina chatiri kuwana pazviri, ngatifambei tigadzirise kuti chii chanetsa mumusha kuti matambudziko aya abva angotimomotera isusu chete. Vanoti chi? Isusu zvatiremera. Zvatirema pachedu isusu kuti tinange kudzinza rababa tinovataura matambudziko atiri kusangana nawo, sezvo pasina kana kugamuchirika kwakaitiwa mukuparara kwababa. Saka mostly tingangoti isusu kuti tikaenda uko tinondosvika tichingotongwa nemhosva yokuti baba makarova baba. Iyo mudzimu mostly vanoiziva, even vanotoiziva because mafambiro atakaita baba vachiri kurarama tichifamba nawo vaitoziva kuti mudzimu uripo, and pataifamba vaitoudziwa kuti mudzimu uripo. Handitika asi kuti tidzokere futi back tinotaura navo isu tipana makakatano ekuti imimi makarova baba, although vachiziva kuti baba havana kurohwa nevana panyama, basi vakarohwa nemhepo yanga iri pamwana iriwo mudzimu romusha. Saka taakutyawo nesu hatichakwanise kuti tiende, plus nesu chinhu chachakatimisa
kuti tiende ndechokuti tatangomirira ngirozi iyo ichinzi pane ngirozi iri pamukomana ichauya inouya nekufamba kwatachita kumafugamo kwanga kuti mirirai nguva inouya mirirai nguva inouya choto nechoto chitiwa pamusha gore negore chitiwa choto pamusha kuti takubudisa ngirozi up to now hapana chiri kufamba. Saka totazouya kuti no man rega timbotsvaka rubatsiro timboendawo asi sevanhu vasina kana chinhu takangoomera takangobva kuCape Town chiuya nemari yetransport chete yakungouya kuti tizoonana nehazvanzi dzangu timboungana tinyatsonzwisisa kuti tofamba sei kauti tovanawo vanasahwira vana matsivo vana sekuru vanoona vatitsanangurire kuti process iyi yomudzimu yatakaitwa mumusha mushonga welaki uyu wakatorwa nababa ukangoraswa vasingazivi bhozi vanga vachiri mukomana pawakaraswa kana kuti kushayika kwababa ndiko kwakutiwisa madzudzu semunhu akashayika ane shungu uyezve mashayikiro avakaita ivo baba hatisi kuvaziva kuti vakashayika sei asi tangonzwa kuti vanga vaura mapapu saka tisingazivi kuti pakutidzvengesa kwavaita mudzinza vachikuti munofa vana vangu ivo pavakazoenda kudzinza ravo vakandoswa vakafa hatichaziva kuti vakafa nokuda kwaMwari here kana kuti vakafa nezvakavabata zvavaitiza makore ese vachitidzvengesa vachiti mudzinza rangu makashata. Saka hatichaziva kuti chakavauraya chaicho ndechipi. Mukoma toti emimi sevana handiti maavenues ese amuri kutarisira kuti angakubatsirai sekutsanangura kwamuri kuita akavharika handiti makamboedza here kuti semhuri toti muronga handiti kuti handi tinotaura nemhuri yana baba kwakabva baba handiti imimi sevana muzvityora kuti alright tabvuma mhosva takaita sei takarova baba saka tauya tiri kutochema kwamuri kuti tigadzirise nyaya yekuti izvonizvo takarovani baba as a starting point handiti then maita izvozvozvo vakuudzai kuti toda kuti mugadzirise so handiti zoitwa izvozvozvo mochizovaturira matambudziko amuri kusangana nawo tomboti pamwe zvekuti pane mudzimu havasi kuda kuzvinzwa asi muchivapa futi matambudziko amurita se amuri kusangana nawo makamboedza here kufamba negwara iroro? Isusu manje pamusha izi masiblings taparadzana maparadzaniro atakaita ndekuti vamwe havatombodi kunzwa nekudzinzako and uye vanonamata vari mukati muchechi yeLokuzeni especially ngati uyo kurova baba namukoma nevamwe masiblings arimo taita sokupatsanurana pacha pakati kuti no isusu vamwe vari kuti hatisi kuenda uko kuchinoi nenyaya yekuti iyo vari kuita sokuti tiri kutungamirwa nemudzimu uyu uri mukati mumusha uri kuti hakuna kwamunoenda mukaenda uko munondosvika muchisangana nezvakawanda zvakapedza baba venyu ndizvo muchandosvika muchisangana nazvo maukoko nokuti kana tichifamba isi tichifamba taingofamba chida ngovhunzira kuna baba kuti baba mashayikiro awakaita zvakafamba sei tungobata kuti baba pane zvawakasangana nazvo zvisiri zvaMwari asi pane zvawakasangana nazvo asi even nawo baba venyu wakaita kutsipikwa havana kuvata zvakanaka saka takutyawo nesuwo sevana kuti tiende ukoko tinoona kuti tingakwanisa kutaura kuti nekushita nawo here tiri kutyawo saka nesuwo futi as a family takugara tinoda kuti tibatane tiite chinhu chimwe chete tinoratidza kuti takusangana takudi takukandirana mashoko takunetsana hapasina kubatana mufamily yanguva confusion after confusion munhu angomira nesu watiri kuona kuti mai is a prayer warrior munhu anonamata ndiye akuita sokuda kutraya kuti batanidza but naivo vakutya pachavo kuti ndikaurirana nomwana uyu kuti ndingada kutaura nomwana uyu ndiwe point yake nditaurire vamwe vana
vamwe vana vokona kuigamuchira vaoita zvokuti mai vane side vakutora maside but zvisiri izvo baba mai vari kuda kuzama kuti batanidza kuti tive pamwe chete but isusu pachedu taana madivisions vamwe vari kuti no inini seni I was pushing for kuti process yakaitwa yechivanhu yekutorwa kumudzimu uchiswa kuchipostori it was a wrong process at the first place. Zvaifanirwa kubuda uri mudzimu then uchitorwa uchiswa kupi uchikumbirirwa kuti tachikumbira kuti mudi muinde kumapfugamo whatever. Saka ini ndiri kutaura kuti no process yakaitwa it was wrong. Process yaifanirwa kuita ndokuti titevere chivanhu then ufumbu chivanhu tozoona. Saka ivo vari kuti chivanhu hatichapindi isu hatipindi nokuti tiri vanhu vechechi plus mukomana uyu ane chivanhu wacho atiri kuti ane chivanhu ari kuti inini process yakaitiwa kuvata mumakomo kwandaita ndichidya maputi it was a long process. Saka makuda kuti zvese zvandaita izvi it was hapana zvandaita makuda kundidzosera back to stage 1 yokuti ini ndichitanga kufamba ndichidya mishonga ndichididi haizvo handichazvikwanisa. Saka taparadzana manje tapatsanurana mumusha ufushi manguva neconfusion asi nhamo namatambudziko ndiwo hangozara tichaziva kuti totora ripi gwara toenda kupi todii. Saka ndanguuyawo kuZim News kuti ndizowana kuti pamwe pangava nosahwira angakwanisa kupindira munyaya iyi akwanise kutibetsera as a family. Tiri ipapo pakutsvaga rubatsiro sekutaura kwamuri kuita kuti mumuri matova nemukaha vamwe vari kuti isusu takuita zvechitendero vamwe vari kuti isusu takuita zvechivanhu. Imimi muchitarisa vamunozenge makasununguka kushanda nawo toti pane vati isusu I think dambudziko iroro ndakambosangana naro ndinogona kuribatsira mune muda kushanda nevanhu vakaita sei like vanotibetsera? Inini nokuti mafambiro ataita kuvenguve chena tafamba tichafambisa I think for the past 8 years tachingofamba up to now. Saka inini ndandauya nerimwe idea yokuti timbotsvaka vechivanhu timbotsvaka vanasahwira vachivanhu vambozama kuti vapindire mukati matambudziko awo tione kuti tingakwanisa kuwana rimwe buri ratingabuda tingayambuka naro here. Asi ndiri kuona sokuti sezvo taita mukaha pakati isusu nevamwe neuye ari kuti ane mudzimu wacho ari yakuda kuti tungamirira zve achititaura kuti no inini ndiri kumapfugamo saka mukanditore mukandiisawo. Saka tanguva nowe achazivi chokuita. Alright. Toti taenda kuchivanhu kuti dambudziko iri ribatsirwe then pobva panzi zvoni kuti tibatsire dambudziko iriri tiri kuda veukama zvichida pamwe vekumhuri kwana baba makasununguka here kuzotanga kusumudza ndichitaura ndingati mutoro wekuenda kwavari kunoti veduwe isusu tauya tine dambudziko rakadai so ngatichirifambirai tanga tatotora danho rekuti titange kugadzirisa nyaya iyi sezvo mati vamwe vacho havachada kunzwa nyaya idzi. Tingakwanisa kusumuka tikaenda ukoko tikandovataura navo tichinzwawo kuti ivo vamere papi panyaya yemhepo yemumusha. Yes. Aiwa, ndinotenda mukoma taona gumbo nenguva yatanga tiri tese muchititsanangurira matambudziko amuri kusangana nawo semhuri. Uyezve ndine kuvimba kuti nhamba tichaisa pazasi pescreen ende vanokwanisa kubatsirai muchaona vamwe vachifona vachikuti uyai kunoku tinovimba dambudziko renyu tinogona kuribatsira. Ichokwadi. Neniwo ndiri ukoko kwandachishanda ukoko ndakasangana matambudziko uko zvakawanda zvandakasangana nazvo. Ndikangoti mugore rapera iro riri ndakasangana namatambudziko kuda ndakaposa ndaurawa nematsotsi aya asi zvatobatwa nechekare kuno ndakangoita kufonerwa kuno namai vanondizvara vakati tafambawo kuchechi kwaino pano mukomana watiri kuona ari kudivi rakati mukomana ayo tangoona rangu waguva asi sezvo tadai chikandaiwo zvamunokanda kauti mubetserei nekunamata. Saka vakanamata panguva iyoyo ana mai nevo vakazondizivisa ndikanamata panguva iyoyo asi hapana kumbotora vhiki panguva iyoyo ndakabuda neburi ritsoni.
pakauya vanhu vaviri varume vaviri hapana chavakabvunza kwandiri asi vanguuya achingobaya nebanga chete saka pavakada kubaya lucky jaketi randa ndakapfeka ranga rine kola hombe yakabanga rakasvika rikabaya rikapinda rikabuda pakachida kundibaya futi kechipiri pakazondibaya ruoko zvokutoti mimwe haisitomboshandira yanimona yese like this haisitomboshandira vakadambura tsinga dzemukati saka ndihamamu madzudzi futi andakasangana nawo asi tichifamba futi kunongonzi mhepo iri mumusha iyoyo ndiyo yaakusumuka ndiyo yaakuda ropa asi lucky mukati mefamily isusu as a family hapana tasatambotsakatirwa nomunhu tichakakwana tiri 8 except munhu akatsakatika ndibaba vedu asi kutsakatika takakwana tese tiri asi ngoti manamo namatambudziko chete. Aiwa, ndinotenda mukoma Taona Gumbo. Muri yeZimbabwe sekutaura kwatanga tichiita namukoma Taona Gumbo ndovimba manzwa dambudziko ravari kusangana nawo semhuri. Vari kutsanangura ivo vachiti pane mhepo irimo mumusha yakabudira pane mumwe wavo yavari kufungidzira kuti ungava uri mudzimu, asi vari kutsanangura vachiti mhepo iyi haina kugadzirwa zvakanaka zvinova zvakuvapa matambudziko avari kusangana nawo panguva ino. Uyezve rimwe dambudziko ravari kusangana naro nderekuti baba vakashaya, asi pavakazoshaya baba vakanga vadzokera kuhama dzavo vakanoti vana vangu ava vanoda kundinamatisa chikwambo, zvinova zvaisa mukaha pakati pemhuri iyi nemhuri kwakabva baba wavo. Kune vanokwanisa kubatsira, namba dzavo ndo dzatichaisa pazasi pescreen. Iko zvino ndoda kutora mukana uno kuti ndikutendei nekusapota kwamunoita ZimNewsBeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndichingotenda nerutsigiro rwamunotipa nguva nenguva. Tinoona muchilike, muchisubscribe nekushare maprograms ese anobuda paZimNewsBeat TV. Ndinovimba futi kuti ticharamba tichikupai zvimwe zvirongwa zvakaita sezvino izvi zvatichange tichikuratidzai senyaya iyoyi kuti ichazenge ichipera sei. Zita rangu sekutaura kwandaita ndinonzi Frank Wesere, ndichiti chisarai.